Mashuru banya mana ye food. Then I go to the chocolate puri. One to row, one to threaten. So go up at mana pass, by the pass. You know the mana. Lower you can go to the chocolate. Say, ah, where? No, what are you? I'm sorry, mana. Joshua never come on a joke. I see what the restaurant. Mashuru banya mana ye food. Then I go to the chocolate puri. One to row, one to threaten. So go up at mana pass, by the pass. You know what the mana. Lower you can go to the chocolate. Say, ah, where? No, what are you? I'm sorry, mana. Joshua never come on a joke. I see what Magana beautiful what you doing as more miss. I got you again. You already Funga ungalema kuonya yeye mselamu andidia ndio takatoitonga tikaipa mtongo anditi hiyo yeye sadi unja mapi document biki anokonanga asina kuitwa in that form anditi but munakauya tuwa vanozviziva izura ayo mambo takatopa mupurisa weikogo rakatoenda nevakauya vacho but tafara kuti vese vadzoka varipo vakakwana ngavachikutaurirai kuti taura shamwari zvinhu zvawaitira apiru isusu dare rakatonga rikawanikwa iwe uine nyaya yekutamba nemukadzi wemunhu ukatemerwa zviga zvokuripa pakaiswa mutongo wechii wakati unobhadhara chii saka iwe chiraiti uri kupikisa mutongerwo here kauri chakatonga chakatonga kutaura paunopikisa pane chakatonga inini pandakauya kuno pekutanga ndichiuya kunopinda panyaya iyi ndingasati ndambopinda mataredzi nosva saka ndiri kumusha kusabhuku akaita nyaya iyi anova akanipa chiberero Samuel akati shamwari nyaya yako iyi ngaurupfumi kwayo ukangoenda kwamambo inosemesa mambo anosvika chingohamboteereri zvavari kutaura anongotarisa nyaya chete wedha ivo kuti une umbo here kana kuti hauna mbo anongotarisa nyaya chete anongosvika kokuti mombe nekwayo saka ivo ukangopikisa naro kana ukangopikisa nemukadzi zvaari kutaura mambo anotokugweva zvinhu zvakakurisa anotogweva kana ngotee nekuti anenge achitwaya kupedza nguva yake saka ndifa ndakauya kuno inenge iri first term yangu zvanga ndisati ndambopinda mumataredzi nosva saka ndakatongwa ndine mind yezvakataurwa nasabhuku yandoonavati mutongo wandataurwa panapa nasekuru haiwa hausiwo wakataurwa nasabhuku yawo wakurisa no ndakaona zvakakodzera kuti bhadhare mari yakakura yeapiuko kuti no inyaya yandopomerwa iyo nematongerwa yakaitiwa hasiwi inini zvinhu zvandina kumbozviita ndo zvakaita kuti ndibhadhara apiuko upomera dare kuti mwanditongere isingazivi handisi kuponera dare kuti mandanditongere isingazivi kupomera dare kuti ndiri kutaura matongerwo akaitwa nyaya yachona kuti inini handingakwanisa kupa umbo hwakakwana kuti nyaya handiizivi semunhu ndakatonga ndichika bhozi ndandabvundutsira tichitaura zvawakapirwa pakutonga idare rinzwe right inini zvandakapirwa pakutonga kuti dare rinzwe nyaya yaitagwa nanini yako ndeyekuri rakandigadzirira nyaya achiita kuti iye hamena kuti aita kuti iye azvinunure pamhosva yake nemurume wake ichiraketa nyaya tiri kumusha uyu ndimbe yavangwa mangwani pamiri pemwana uyuyu saka hamenopa kuti sekuru vakazoti kwai mwana hasi wangu here unenge wakapomba ava sekuru vanobva vatretena mbuya ava kuti iwo kana usina kupomba tinudza chokwadi kuti mwana uyu ndewaJoseph here kana ndavazva Joseph ava ndobva tina ndakupova mwana azva Joseph asi ndakapomba naJoseph ini ndisakupomba navo ende nyaya yavataura kwadi ndakapomba kwatina zvakaitika ndokapera muna Julai zvisiri izvo zvakaitika ndomataura zvisiri izvo zvakaitika izvo ina ndambopomba navo chakaitika ndechekudai mbuya ava vakabva kwatinogara kwawila vachiuya kwagweshi vatotumwa nasekuru ava
vati mwana sekuru vatomutsvaga mwana wavo wanga vasingamuoni. Ava sekuru vakatomutsvagawo vakamushaya nobvadzokera kumba vakanotuma mbuya kuti ndamutarisa mwana kubasa kwatadii handisi kumuona. Ava mbuya semwoyo wekubereka ndobva vauya sekuru ava vakatosumuka vakaenda kumba kwedu kwangu kwandogara vakaenda kumudzimai wangu vakati my praise ndipei foni yako ndakufonera Joe abatsire mai tatenda kutsvaga tatenda zvazvo zvekuma 66 ndobva vatofona shuwa sekuru vakatofona pafoni yangu vakati kombeya wako vaona here ndikati enda vaona zvikaiko mwana ndikati mwana vamuwana mbuya nditori navo zvikavape foni ndo vanapa mbuya foni kwataura nambuya saka zvakaitika ipapapo manje isusu taitiri kokota imwadoro mbuya vanomoti doro saka vakabva vataka kujoinira kumwachi doro kwataitira kusvika nguva dzadi tapera. Saka ini nambuya vanasekuru vatiri vanhu vokama musekuru vangu baba vangu vakaroora mwana wanzvadzi yani muzukuru wavo. Saka anasekuru tine ukama tinozidzana tinofambidzana chero kumba kwangu vanouya vantabva vanoda hembe tinopfekedzana vanotone dzimwe hembe dzangu dzavanotori nadzo ini kumba kwangu ndotone dzimwe hembe dzavanotoripa tichitopfekedzana chero kumba kwangu zvese zvavanodasa zvavanobika chero pezi kwedu kwangu vanopinda vanota zvese. Saka inini pasviba kudai mwana wandai mwana udodori vasekuru vari 17 years tobva vangoti abapresi pasviba tichakwanisa kuenda kumaini hachiende tinorara kumba kwasekai kwamainini komuniro wambuya avo kusiri kumba kwasekuru kusiri kumba kwasekuru avo vakasvika kuyakuya ndikataura mbuya avo vakatorara nevana vavo vanin'ina mwana wemun'ina wavo neumwe futi mwana wemun'ina wavo ari paya ndobva tatenda muna mbuya zvikanzi hazvina basa rapresi hatingorara kuedze tenga ndobva tarara paya ukaedza tikaenda. Saka vasekuru manje ava kumusha namukapera mwedzi ndobva vasangana navamavaso zvikanzi Joe takashanda nayo asi takazomwadoro nemukadzi wako Joe haana kuya kumaini Joe akarara nemudzimai wake. Ava sekuru ava ndokundibvunza ndikati hakuna zvinhu zvakadaro ndokunobvunza mbuya vakati hakuna zvinhu zvakadaro ivi ndezvegore rapera muna Julai zvaitika izvi ndobva tagara mukuwirirana ukama uchienda mberi tikagara zvakanaka ukama uchienda mberi togokumbidzana vasekuru ava vakati mundana kubasa kwavaishanda kwagwesho ndikaenda kokuti takatoshanda tese inini nemwana wavo tatenda nasekuru nemamasindike tatatinavo sekuru ava kuti vakatonipa mari inini kuti muzukuru ndowapinda kumba enda mupa mbuya wako mari ngatotinanga ripa mbuya wa $10 ndikaenda ndikandikana kumba kwangu pachikazozokunetsa mwana uya zvagwa gore rino iri eli June ndakwasekuru wangu ndifona kwai kumba kwazva kwamwana wako ndakazva kwamwana wangu sena kumba kwazva kwamwana wangu kwazva kwamwana wangu ndiri murume wangu yavaita tende here zvikanzi ndikuda sipo madhue ndatopedza naye ndatomubvunza abvuma asi inini hapana kuti pane parakadana nambuya handisa kungodanana navo. Saka ava mbuya ava manje ava nekuda kwokuti vasununguke pakugara vakabva vatinoona nasekuru vakabva vabvuma kuti no musikazi wandakaita naJoe asi mwana ndewenyu nekuti sekuru avanga vakapaisende kuti waito varova mbuya dai vatava chobadi vandorohwa zvandorovha vana ndewenyu nekuti kumbomborera naJoe tatina makondo vachinyepa vari kuda kusevha upenyu hwavo nemwana zvikanzi no hazvichanetsi kana zvadaro iwe munhu akati Joe ashindiripa iwo ndocho handi chinotaura chokwadi zvamakaita ndoonoziva saka iwo ndombo hwangu iwe taura ini kuti azamborara nevangu vaprezerera nevo kuti ivo vakwanise kuwana kugara kwakanaka nasekuru mumba asi matikombera mota isina kumboita ndo zvakazokonzeresa inini kuti inini nditi apiuko tiri mudare ratakanga tiri mudare iwo raitaurwa nyaya yekuti wakadanana kana kuti wakarara namaya naivo wakazviramba ndakazviramba ndikati handamborara navo ndikavabvunza kuti mbuya ndakarara nemi here vakati kati mbuya mundirera nemi handamborara nemi ndovakaikwa takarara nemi takabva pane vanhu tikaenda uku tikanorara tese indobva ndati ini ndosandambotaura pamambo kuti semunhu akanga achiidzirwa kuti iwo hakwanisi kupikisana namambo hakwanisi kutaura mambo achitaura unobva wangobvuma nekuti wakaita naro unorobva mutongo wakakura ndobva ndangoti sezvavari kutaura iwo mbuya asi ndisina kurara navo dare raifanirwa kuita sei ipapo dare raifanirwa kuti iwe mbuya iwewe tipe umboo ndati umboo hwekukirwa kwemunhu hungave hupi kana uchitaurwa nemuridzi anenge akavatiwa
akararwa ndiye munhu akamurara wobvuma panenge pakudiwa umbowo panodiwa umbowo panhu pekuti nyaya yatiri kuita iri kuramba kubuda wakarara neniwe sekutaura kwavaita uri kubvuma saka dare robva rapa kamutongo warara nemukadzi wemo handina kuti mangano sorry zvena handina kuti wakati chii sezvavari kutaura ndanga ndine fear sei usina kuti sezvavari kuimba sezvavari kutaura vakanga vachitaura kuti chii vaitaura kuti inzwa chandoda kutraya kuti zvibatsire usauye kwaPew Court uchiita as if dare harina kukutonga nyaya yakamhangaro takakutonga nyaya yakamhangaro zvekuti iwewe dai wakaresista utairwa mambo zviri kutaurwa paizvo uchitsanangura matsananguro auri kuita handiti hakuna dare ringakupe mutongo wekuti zvakazodai handitika saka wakatiperekedzera kuti tikupe mutongo handiti ngatiwiriranei ipapo kuti sezvavari kutaura zvavaitaura ndezvekuti wakarara navo handiti saka sezvavari kutaura iwe uchitaura nemuromo wako kakuti sezvavari kutaura dare raifana kukupa mutongo daifana kukupa mutongo wemombe 5 unzinzo zvandiri kutaura but dare rakazotseketudza zvinhu zvakadaidai ndobva rakupa chi mutongo uri lesi pamutongo watofana kunge tichikupa hani nyaya iripo nhasi wadzoka kwaPew uri kutaura nyaya yako yekuti iri kunetsa handiti ndeyekunzi mwana uyu ndewako pakatangirana nyaya kuti vari kuti iwewe mwana uyu ndewako hawasi wangu mwana wemunhu kana azvako ikave muromo nhasi taita munyama varume avakauya panapa tikafarasitereki vaitoti vanenge vari pano vana mugapi vai vari pano nezvino dzadaisiwo mubva matongotorwa ropa rachona mesi makadai kwanza akaperekedzera dare seyangu kuti zvavari kutaura sezvavari kutaura zvavaitaura vaitaura nyaya yekuti makanyengana handiti ndo zvawaitaura iwewe ndo zvawakati sezvavari kutaura handiti saka toti chii ini ndobva ndiri kutaura mambo kuti inini ndasanda kupera mazano ndakabva ndakachichidzirwa handidi muri pawisisa mambo kuti iwewe ukangosvika uchidai chete nyaya yakatotonga kare because ndakatobva nekuna machifi nekuna sabhuska nyaya kwendoziva pamberi ende wakatotonga kare saka hauna marambira unodii aunoita machifi avo kune kwekana tiri kumusha uku kune pipeline nemasabhuku akuzoti pai machifi achiuya kuno kunei because kuna vamwe vanozvito masabhuku mbavo kuna vamwe vanozvito vanobva kupi kunokuva vari machifi vari kuekta kandi vari kudii ipapo ndopanisingasingamirira avo saka ivavo ndovangoti nyaya yako ikana yakadai shamwari ngatichiendai pekuti mhai tadzoka mudare tikaona munhu achidzoka kudare kuzoita aPew anenge achigumuna achiratidza kuti zvichida dare rinogona kumubatsira mungadzokorora here kumutaurira murume uyu kuti zvakafamba sei ndiri kunzwa mumba makanga makarara uchiti makanga munanani ndizvo here zvazvakanga zviri zvakaitika nezvekuti ndakaenda kwagweshi ibvai mubvunzo wangu tiri muno mutakadai handiti makanga muri mumba matona muri vangani nani kuti inini mwana wangu ndobva maakukwirwa mune mwana aiwa takatosiya vanhu kubhawa tikatoenda tiri tumba kwamunyina wangu ari kukokwa gweshuko ndiye anoziva kuti makauriwa neuyu andoziva tipe nhamba dzake dzefoni namba dzake mambo makurasa jere makurasa jere mambo kwanzi namba mambo ndokumbiro murekero zvangu
inini taura chokwadi ndakasungwa nokuda kwauyu handiti ndikabva mazwa zvandataura here namba mudara hatogona kusapinda isi nogona kusapinda nokuti ndogara ndikazifumira zipindi mambo ndokumboregero pamufana uyu mambo muregererei kana inongondisa zvapera kana yongopera mambo yayai yongopera chete manzwa here pandakatanhambirika madhure maitatenda chitaura pakataka kupfimba uyu inzwa ikadare rineri harisi renyuka ana kuti mambo inini zvokuramba ndapedzwa mari nomufana uyu mufana uyu andipedza mari uyu ndichingofamba chete motopedza yangu motogarira aiwa bo fumba yangu usamudondoda kutokuonerera here zvakanzi sekai 077 maviri 33 04 64 4 muchezo ndizoramba zvacho zvisingashandi hai ndo zvandada zipindizi utipe dzimwe dzacho ndizo ziche handizivi unonzi andisera kushamana Joseph inini hangu handiwa kuchinjiswa zvinhu nezvinhu zvatoona kuti zvina nemusoro nemoto hatigone kuti munhu kana tichitaura tingabvume kuti ndakauraya munhu ndisina kuuraya munhu ndongoti asi kutaura kwamaita kuti ndakauraya munhu shuwa ndozvatakaita. I can't do that. Dai nyaya iyi yakanga ichitaurwa neumwe handiti yakanga ichitaurwa neumwe kunzi shuwa vanhu havakadini vakahurana ichitaurwa neumwe sezvavari kutaura nekuti tikaita playback hatitairekodwa muno munyaya tiri kutaura nekuti vanoda kutsvaga kuti mambo azopa mutongo awanei. Tawana kuti nyaya iri pamberi pedu amusungwa hasi kuiramba ari kuibvuma handiti wozonodzoka kwaapiru wadzoka kwaapiru wakutaura zvavo kutaura ukozi zvakanaka ko musi wacho wakadii kutaura kuti mambo kuuya pandaita kuno ndauya ndichinzi tisarokopasi ndauya ndichinzi kuno hakutenderwi kunge uchipindurana namambo. Saka ameno ndakasununguka here kuti ndinge ndichipindura kwandabva kusabhuku ati zvakati chi mhosva haibvumikeka but munhu ndakaiona ichibvumwa kai kana kuti mambo paya ndakabvuma nyaya ndaibvuma iyaya mutongo wachona wakura nyaya ndaibvumira paya ndakangobvumira kuti zvakati nekuda kwekuti ndakanga ndanzi zvakati semunhu akabvuma zvinhu shuwa mambo hazina kuzviita ndandichikumbira kuti mutongo wangu ndideredzerwe mutongo nokuti mhosva yandakabvuma paya ndakabvuma mukudai. Saka please ndibatsirei pakamira pakadai handiti ndizvo kwete kuti tingachinje nyaya yakadai kuti taichinja munhu haana kuhura mukadzi wemunhu pakaoma vabvunze chimbovabvunza apuya kuti ambuya mafunga mweya wokuiswa kuti mutauro kuti
museka hure ndo notora mumwe asiri iyo hure Nauramba pekutanga usasha. Iye ndakatomubhebheteza. Aiwa, muri hure here. Handisi hure. Saka musiri hure semusa vanhu vakava nemusaburani. Atakurati Semusa vanhu vavadiri kana musiri hure. Shamwari. iwe ndokatonibhebheteza. umeita sei Praise. Watorindwa. You are 2009. pana mapurisa angu ari kodi Asi mauya makanwa ndoro here. So atiitwe zvaurikuita izvi. Ndazokutamba zvako kubvawo kukwira bhazi twazotamba. Koma pandasundwa roko pasha papa ndakaisa mapurisa. Vaitamba chinditreje nacho zabudleje neso vadakuraya inini. Vadakuraya mwana wangu. After vatenga kuraya inini vakauraya mwana wangu Facebook. Vonouraya mbuya vouraya mwana uyu. Ndo pandakazoenda kumapurisa kwavari kutaura kuti ndakasundiswa ini ndachoka kumapurisa. Vamwe vaitotaura ini. Vaitotaura ini panza. isi zvokuti munhu auraya munhu izvaikawa haisiro nyaya yachikutaura zvekuti munhu auraya munhu mutemo unodyira nemunhu auraya munhu izvo hatinoende kutyisidzirwa nevanhu ende kufa kwemunhu kana baba vangudisina vakafa ndiani anozondityisa kuti akafa anonzi afirei kana riri basa rake rekuuraya vanhu hamungamurambidze munhu kuuraya vanhu handiti kana achiuraya vanhu ukaona munhu achiuraya vanhu asingasungwe haana kuuraya munhu muupenyu anenge asina achitonge matare bvume uyu pekutanga zvichazvanyanyidzika ungatye zvekusvika pakudaro pane something paro. Unoona chinoitika mambo wangu hana kana usati wasangana nechinhu zvafanira kana usati wabvaiva so hana yako nedaro rakabhandurwa yakadhiraivha kuenda kumakuva so kumakuva ndokwauri handiti 21 days kubva nhasi handitika uya mudare nechawawana pa$600 kana kuti mombe mbiri nehwai yamama handitika chawawana kuti vakomana shuwa nokuti azviite handiti azviite kuti tirivhese nyaya yakadai ine nemafekta auri kutitaurira nhasi pano sekutaura wakanyatsoti pano sekutaura kwavari kuita chandakafarira handina kuzokupa mutongo ini togona kuzoti no ndiri kuona kuti ukadoda kuzoita kunge uri kutonga mudare mangu regai ndiise mutongo uyu paunofanirwa kunge uri handiti ndakatarisa nyaya yeukama hwenyu handiti mbuya ava vasati tokunongedzera kuti wakatadzaka kuhura navo ivo vaitodawo kuhura newe makatotadza muchitadzira murume uya rapo handiti mazonouya dai wakaramba uchiti ndakanga ndichiramba ndobva ndazopiwa mutongo mhinduro yako hauna kunonotsa dare kana wachiri kuzviziva sekutaura kwavari kuita handinopa sekutaura kwavari kuita chavaitaura vaitaura nyaya yekuti wakarara navo ndobva watsigirawo nemuromo wako sekutaura kwavari kuita handiti saka tikaisa apiru nyaya yakadaroka what are the circumstances of appeal? Mbuya wanganya nyunyi pala. yatopera Yapera